Gwari vakabva kudare muno makavati waende watera anonzwinisa yagwari pagwarare nyaya yekuuraiwa kwemugwasha ndezvokwadi wasvika kwadhisi uku musimu anzi akaramba kuti tazokoni kuenda gwarare kuti wafambe nyaya dzacho yakaudzwana ishe makomba na munakwani amusoro indi kubatsire ipapo imba vakazoenda Harare vakasvika vakabvumirwa mafoni nevanhu vangu varofana kuenda kunoona kuHarare ndonyaya yakaitika handizvo here chigadzirisa ipapa naizvo chinobva rakauya pana kuti dambudziko rakapara kuita mugwasha hazi nyaya ililotikasike ngekuti yakamutongwa ishe mukati katatsanangura nharo kupara kuvaita kwese mukati iko zvino zviraiti tochitumai vanhu anoenda kupi vanoenda Harare vanhu vakutorita mari muri pana mukatotaura nemukunda wokugwarimbo uri Harare akati mukati vanhu vacho ngauye kuno Harare mukatotaura naye mukunda wokugwarimbo anhu tatitorita mari tikatuma tikabva tatuma munhu waibvisa mari pana uyu akabva aenda mwana wangu tikati wochienda naye vana musimu asi kuramba akaenda nemudzimai wamusimu wakasimuka akaenda kuenda Harare muHarare aibofonerana asvika kuyakura ekwagwarimbo yamukadzi akabva mafoni aya wausiku achitomwakataura naye kuti akataura kuti anhu angauye Harare abva mafoni right mafoni aya akashaya kwekweni neuyo rakatumwayo nemukunda gwarimbo wacho akabva ashaya kwekweni obva ararapa akarara saka akazozodzoka kuya kuno ende chiitiko chaiva tiri kundoitika chiro chazoshamisa muvati anonoka kuzoda tiri zuva munhu mwana wangu endakatumwa wacho uyu ari kusimuka semudhera acho ichienda kuenda kwaona kwagwarimbo Harare mwana wake wasara chipafuti ichiitiko chino saka tiri kukumbirwa kuti nhasi tibatsirewo mamwe kuti azvichanotibva futi panapa tosvika kuti mwana wamwe waparara zuva rimwe atisimuka aenda takuita mari mwana wake wabvango ndiwo wasimuka kuti kumirira nyaya iyi saka tova timutibatsirewo zvakasimba panhasi uno tapedza zvetaenda kuona taona kuti ekwagwarimbo acho aripo ekwamukoma angu yamusimu wacho aripo saka ndinofunga zvinzengo vanu gwarimbo wacho akure mwamatuma soko Harare nekuzwa kwazana ndirazi anonge ari mukadzi wamukoma angu wacho akaiteka chiitiko chacho uri pano saka tibatsirwa kuti zvese zviro zvikirike zvibvawo kwagwarimbo kwacho zvibvawo kwachinobva kwacho mbuya wacho nemukati aya akabereke mwana wakazororwa kwachinobva ari pano imwanga mati mwati ari Harare aya ndakati ari pano saka tati muchitibatsirwa ipapo saka nyaya nyangerekuenda Mozambique nyaya yedu yanga ida ikuda kuti izvozvizvi makasiya pekuti mbuya gwarimbo ndiwo anoziva ngokuti ekwagwarimbo akati tasvika akati mwana uyu wakabva namai kumusha kwake isu kumusha tikati hatisakuziva ndope mukazofonera mukabvunza kuti mai waye ari kupi mukati mukunda gwarimbo akati mukafonera naye mukati ari Harare mai angu ari kurwara mukati vanokuti anhu ngauye kuno maona saka chemwakati mai vakataura zvezazivi mai ako akabva nemwana titore mwana unowu kuti ariwe kwagwarimbo oenda kwagwarimbo kuti mai vazive kuti mwana ndakabereka naani kuti abve mukati mosha mwachinobva kuti zasi takauraye munhu akatouraya mukwasha weka saka mbuya ndakabereka mwana wangu akanikubereka zvino kwagwarimbo ndakababa ndakabva kuba ndakaruka negwarimbo ndine mwana wangu kumusana saka mwana iye ndiyo kutsvagwa kuti ndeve kupi ndogara naye mwana wangu wokura ndinaye ndinayewo kubva kwani kwanyamuchikosha ndikwanatongwa atongwe kwagwarimbo anatongwa kwanyamutulo kwakaberekwani inini pano anditi saka matoka akatika ine ndobereka mwana wangu ndapedza mwana wangu ndogara gwarimbo anondogara naye wofundisawo gwarimbo upedza wachikoro gwarimbo samusimwa
akura mwanangu abharodo kwaende kwambikamisa auya vakuru waivaaa maria mhete yekobvunzira mwanangu waiya nayo tura mhete totaidza vanhu vakuru mhete yadine totambira ndakasimuka nawo kumba ndakaenda kopani baba wacho alichengeta mwana hanjezi yangu ndosvika ndouta mai wotaurana nakuvisinonati ndakanaka ionisimaidaotsvake chini mai yedu ukatsvaka mai yangu wouya nayo wouya nayo mari yangu msimu wayo hanya uzodini hanya uzotsvaka mari iya yambara hanja dzenga svikira pani pakufa hanja dzangu yafa uya ubhari makachengeta munhu aibhari aiva maona mwana handiwa pabharimbo musanetswa pabharimbo mwana ngiwangu wakanyamuchikoti zvino ndiri kuda baba wacho kuti baba wacho waenda ere waenda ere kotora baba ndekuti hatitongwi ba nyaya baba wacho hari kuba akadzamani yacho zvinoita anatongesa wacho ndiwacho ini ari wanagara kunyanga mazuva dzikaiko kumusi wakabhenda nenyanga mataurire sekuru wakabva wabata mutika wauya kuka hana uzoenda kuna sekuru kotaurira sekuru kuti sekuru tine nyayayo yakati tendeni matidii matibatsira handiti ndo zvinoitwa zvinokusvikana nhasi kuti wakazoenda kotaurira vani nyamtukoro wacho ndishampangidzi pano iwowoyo kwambo msimu wacho usikuda kuti handadzi yayo yauya ndikokuti nyaipi hama dzenyu dziri kunyanga panapa dzipo panapa izvozvi hadzipo kunyanga yo hapana hama yenyu sore zvinonge zvichibatsirawo inenge iri chausburg akakupa hama yavo chausburg ndini mai vavo ndewangu saka imimi makazobarwa masore masisi avadi inini mashure masiku yes sisi avatongo imimi mazita inini kwabwarimbo ndini first born saka amugoni kuipindu ngozi inoda vana sekuru vakabva mai mazvachonazvi mukaipindira mivona mwaringo matenga yaisiri wewo mai varudimbotaura kwakabva mwana baba vemwana vamuzive kuti nhani ndiwo mai vacho vari kwewa kwavataureka kuti mwana ndiwani mwana wacho umbori wani kuti anga ndakazotopatika ndine nhumbu yacho ndobvada baibereka mwana makatopatika mane izvere makatopatika mwinino because maifana kuziva kuti murume akupai mwana ndiyani hamutozivi saka izvozvo chanida mugoma njirei saka tobatana aiwa saka tadambudziko ratinaro izvi tobatana izvozvo dambudziko ratinaro izvi saka toonani mani hanzvadzi dzavo kana kuti vandauya hanzvadzi saka toonani mani uyu kuti
Valimbo baba wacho kudakuchengeta chete. Mwana ngabanya mkuu. Kone ipumeleza ini. Anogara nyanga. Asa ndipa nyanga bali. Chimbi yisere minonzi. Imunonzani unobva kwani? Ndinobva kwanyamtiko. Kuine ndikubva. Aiwa, asuda munhu yamtikoni ba. Sikuda izwa imbuya. Sikuda mwana wamakazvara imbaba wake ndiani. Baba wacho ana baba. Katika ngine numeke nikabereka mwana kugina kwa anditi ngina kwa bere kwangu ndio anatembea Mimi sasa hiyo mugorana ni musika seukindia anditi ndani mudiki wekunga mtu wa mwai ndio kana pesa ai bauya uya Nguya, yamukigoli wange ugokali ndimungo omuchake endaimu omuchake kana iwala bana namtukolo wako mtauni namtukolo Ndio kumere kuya ile bani. Anda denya chene ndo kumere kwani. Ala ndo mama ke ani Ambo ese katbasa kama mimi zvakuziya nenyaya. Izwai kana paine ama yangu baba. Yanga ndo mangu dai. Oraenda zvizwa kuti muramba kutomba uri pana amai. It's okay. Iwe kunyanga yanonza. Usine majenda ina mabasi. Mutoja nenda kwa yaro. Hada zinyai ndo wapizoda kinya zacho. Ngati yaje kwa kwani. Uzanti. Akogori mbwaye kwani Makwani. gori mbona wale bali kwa. Naka mayusa. Ababa ndotorwa dotiwa wawa mewacho watori kuiwa wawa watori mkunda wawo waende iwa wawa. Nekusaziwa kuti baba wacho ndiani. Yo wachaziwa kwenda kwa musisi. Amukandoti mipo wa mwana achambudzinge mimuruziwa zvamuri kuita zera renyu munotaura kuti amuzoti baba wemwana ndiani. Tamba nepfungwa dzavo zvezenda amuchidaro mukurura. Ngatitore mwana wenyu moenda naye mozonogara nehanda dzenyu nehama dzenyu ikoko. Endai nemwana Badai pera nyaya choyo yidula kumbuzo. Imbuya mzaite Imsale zviza. kukangira Naikumbira musatari kubereka mambo. Ore pasi. Alright, okay, alright. Machingwe. Ndatuana saka hama yangu. Ndomia ndinotoka mali. Hamba imi mloti hama yenyu tsabwe nani? imuri mino. Baje Muda kuti hama yenyu tsabwe nani? hama yangu. Muda kubatirwa nani hama yenyu? Ni hama yangu. Wana kutoka iwana. Bati? Wana kutoka iwana ndio watakati yenda nje kwa mbele kana kunyanga. Andito wakati kwa ajili ya Naiwe Wangu sita akunoje. hama dzama dziri. Java kunyanga. Rokuza. Nokuziva ana iye nali pano Atudai nini? inini mudai nini ndine moto yenyu kwenda kunyanga Aiwa, it's not your opinion. kunyanga ndandivani kunyanga ndipo ndataura It's not, kunyanga it's not nenyeva. Mai wenyu ari kuti inini hama dzangu. ndo zvandirikutaura dziri kunyanga Ndiri kunyanga. vandaturikira kuti kunyanga ikoko uyo areva mukwangu ari pana pawake anokuziva Andipa nyanga uyo chaiko. mwana wake mukundo wake anokuziva kuti ikoko kunyanga kwacho saka vanokuziva inini zvandikupanyaya Nyanga nyako. Oda. Ibrahim ya. Nyanga.
uyo muntu mwana wacho ulibonga uya batisa. Andiki wati mwana wacho ulibonga. Simuka. Right away. Walikuta huko mgozi. Wanasema vanogara nyanga ungeni nyakomba ndarega nyanga mgoziwa anasikuti mgoziwa mukaenda tikamutendemo watore mgo watore enda inini ulota nini mulula kuti anyanye anofana kutasekuwa tikatiendaimo watore mugotora dirana vanhu vaneka position kavo kavakatotora kani saka vanhu zvavakatora kaposition kavo izvi zvatakufanira kuita kukapwanya kaposition kavo hatichakukumbiriwa taakutaura kuti endai moto yomunhu saka zvataakuita taakuchitokupai munhu kuenda naye wamunofamba naye kunosvika panana 6 wachiripapo tinyatsouzwa kuti chokwadi chaizvi ndechii because muri kuratidza kuti mimi namai wenyu pane chimwe chine chokwadi fanasiri kubuda hapana kune chimwe chisungo chiruko chamuri kutya kuti mukasvika kune nyaya yakakumirai yamuri kutya izvi because mai wenyu ari kuratidza kusvika gwama dzake haasi kuda ende imimi muratidzwa kuti hamusi kusununguka why changamirire kudare kwangu inini iwo mai ava vana iyeye uyu muzimu uyu vakaramba vana vake vaakatumbura chaiye kuti handimuziviba iyeye uyu mudara uyu ndimudzimai wacho kuramba kuti hatimuziviba vatozomanikidzwa nevavana nachinobvawa kuti aiwa mwana ndewake uyu ndochimubvunza mwana uyo kuti iwe ndibaba wako here wakatoti eshuwa ndibaba wangu ando nevana vari kuramba vane problem vanavo zvamunotaura ndochaizvo kwakuo munhu anoenda navo vonosvika ikoko munazo ndomusuda kuchitaurira handina right Tuesday ichemakombo anga munoziva pavanogara right saka mutoi Tuesday chiitai kuti wane muchinda aende nawo kunyakombo anotorewa ndiwa mutoi Tuesday moenda iwe namai wako moende kunotorewa ndiwa wavo. We cannot have this situation kuti hamusi kusiriswa navanhu vakutambudzika muri kuratidza kuti hamusi kusiriswa kana zviri kuitika hazvisi kubata izvi ukwanise kuti apa padari panapa vanhu tikufonera zvakanaka wanhu uye kwana mudzima foni ivo mbuya vanogara pasawapi ivo vakamira wandakaenda nawo wacho wabvunzira ndakaenda nanga handina kuenda ndaenda karamba muntu wakadini handina kuramba no it's okay kati I think that's the only way out. Let's go kunyanga kwacho ndo patoni ya bhuzi saka toenda kunyanga kana ndikona kuti pawana wakawa even mai vane kuchapa kwaunobva kuti wane madhisions akanaka ndinotenda ngekuti tabatsira kwematinda dai aipoti vatero ndiko tikabva panapa sasangaii chokwadi munhu wazokutaura mai yako kuti munhu chaicha kana mhandara hautadzi kana sori chachautaura pamberi pabambo vadare mukadzi chaichaivo haakangani murume wakamubvisa mhandara marwa kwetiri kuda kuenda unovatiende ikokoko achabvunza kuti ivo panapo uri muzukuru kubvunza uyu echibvunza kuti mamai avo kuti enda kuna baba ako kune munhu wakakuti unze mwana wopana chiramba chichitendera kudai
Maya mama tauri maya anotore mwana wawo chiendesa kuna kuabereka kuti isusu mutisunungurewo amurwadziwe kuti azviteni ndobva padare panapa mwana uyo wakapruva kuti ndikwenda Harare kwacho mwana wake chibhafu kundoti mota yakamira kudai isina driver bhakwa kutotsika musikana ari form 6 munozwa sei munozwa sei mwana wacho wakapruva wacho zuva racho iroro techibva padare peipana uyu wetakabvisira mari pana kuti aende Harare zuva racho azi kuzosvika wasvika mwana wako afa mwana wako afa ngemota yakamira isina driver mambo grade 7 echibva apa zuva iyo zvitu chaka tichibva panapa soka papa nasikana ngari pana kwani chitiko chaditika papa nasikana zete kwa pana ngakazara pana ngekuda kwa munhu wemunhu chinotenda Mwari kuti mai wacho akabereka mwana achipo kuraniswa ngenyasha kuti muzozwa dare rakadai mwana wakabereka wacho akaparadza mukwasha wedu musha uripo saka chinoandikwa chiri akugwari bana mosha tonisane kwa ana mosha atopararawo ndizvo kuti indakatoda mukadzi une mwana wake ini asi asiri mwana wangu ndobvunza mukadzi wa mwana wako ndokwani kuita chamangwana saka mai anofanira kuziva kuti nhasi ungatori mwana waende isu tisununguka naizvo chinobva chinobva ndo mukoma angu ndo anana arube racho ndo ane mukadzi rubadzana yes ndowakaura mukwasha uchena isusu ndekuti ambuyaka toni nyaya ipere asi kana nyaya kuti ipere wanhu wese tinofanira kuwirirana kuti zvatiri kuita toita chinhu chekuti chinhu chibatsire munhu wese hatitaura chinhu chekuti tiite chinhu chekuti dokasa iwo uri one ai ngachibatsire wanhu wese munoziva kuti zvese zvikuitika zvichachituko pamusoro peupenyu hwenyu munoziva here kuti zvese zvavakuitika zvikufa kwana kuita sei zvese zvavakuitika zvatoo zvituko zvapamusoro peupenyu hwenyu kukozokana munhu achipinda mumba chidai mwana dai izvozvi zvindasvika mwana wangu ageza mapleti dai akaripa dai angasiri nei haufa wakanakiwa neupenyu inogara ndakataura vanhu vakawanda hakuna muroi anoenjoya life zazvomakanyepiwa munhu kana watongozi kuti muroi chetika upenyu hwako hwese ndio kutambura ukaona chiti everyday uri kufunga kuuraya chete kusvika usvike 90 years everyday unofanira kutochachura nyama yemunhu for 90 years woti asaziva zindokurarama life inormal hakuna zvakadaro kochimboimajina kuti pawadya wese wawadya iwo wanomuka zvipokuka saka pazuva kusaka nezvipoko zvingani saka muroi haana zororo roya hako asi zororo haudini hauna ukaenda parupo pamwe ndowauraya munhu wacho unongo ndoripoivaauziero kutiitauraya woenda zvapa ndowauraya saka unoti une rugare here muupenyu hauna mbuya nhasi imimi muri kuenda kumba namai wenyu maenda namai wenyu kumba nhasi musi wetuesday wamasunga mamaenda kunyanga munogadzisa nyaya dzenyu mune musina chii mune musina mari oenda kunyamaro osvika nyamaro otabika obva waenda nyakomba ira varipo ndiani murume wacho ndiandiyeka saka mari ibhasi wangaenda unyakomba ndoitwa Clayton Chinova muzukuru kwa iri nyaya yemari haisi problem ari kugadzira waenje kuti izorore wapei mari nhasi unoenda namai vake arara kunze nhasi oti akangasa namai avo ndotisu abva kwatiri amai avo watoenda wese nhasi mugadzise nyaya iyi ipere wozviko zvimuite serious
You are not serious about this case. Yes, at the end, Ndada kumbira kuti ingaenda zvemari inodikana icho kuti chikomba wosi kana iri chikomba ka unokwira uchibva muno wosvika kunyaka wosvika munyamaropa uzoti munyamaropa wobvaenda kunyakomba but nyakomba nyamaropa that must be about $2-3 kakombe kaenda state kunyako $7 which means vanongoda about $20 per month. Saka kadzirisai $40 yacho kwaenda Tuesday but aizvoiti 40 because ndinoda kukupai mukomana wangu inini kuti waende nawo because ndinoda kuti yatsaudzwa kuti chichi kukuiti afanfoda about $60 chichibuda ichibuda ari kubva nhasi ichibva ari kubva chamwa chinobva ngaizvovabva mwachinobva ndogadzira zviro zvavo ikoko tati isusu ari kuenda namai wake Tuesday woenda kunyanga unotora havo kuita zvogadzirwa wagadzirwa they come back want to know what is happening because chatoda isusu toda sanity handizvo saka Tuesday tokupai mukomana izvozvi enda namai wenyu kumba kwenyu mukadzizvo handei